for tuning into Zim News Beat TV.
Gare pasi ga pwere. Nós vamos no meu filho, eu vou te
Mapapoiko. Sokwendesa. Wendesa. Oya nani? Tasunda ukana baba pano. Pamusoro imachembere mahomba rume. Mahomba rume. Ekani waro tiri mudare tadzikira mudare rasekuru tasvo. Ndova tinotanga kuti pamusoro ikachangamire. Mirina ganyire. Nari une ndoro. Zo uchiriga makono. Aiwandaisa zvanza kana ichangamire. Ndoti pamusoro ivaera mhofu. Ziwewera mtunune mago. Ndova nobikira kazienda nechikaka. Dande mutandira katandira nyika. Venu ndiye mago muhuro. Vane misodzi inoera ikadonha inoteerwa negazi. Vakapiwa vakadzi munyika ivaera njanja. Vekwasadza dete. Gobvu rinodzipa vana. Aiwa ndaisa zvanza. Ndoisa zvanza. Kunana mukanya. Vanopona nezvekuba. Vakatadza kurima. Vakati aiwa isinopona nezvekuba. Vakataurira vambire kuti aiwa. Hondo yauya kuti vanhu vatize chikafu yoba voenda nacho. Ndere kuno ndekuno kana vana magumbo. Madyira pashi. Chitova chaurura wegona vari hwiru. Vari masaka chava zvomutumbwe. Kare masango chipukuro chemafuta. Vane gidi riri muura. Vane ushe huri mumongo huri muropa rinoteuka. Huri muganda rinopeperedzwa nemhepo. Vana makomano era. Vachibaya mombe. Mbudzi ndetsavarombo. Ndoti pamusoro ika vana dziva vari pano. Pamusoro ika vana machuma. Vana nyati. Vana ngezi vana tembo. Aiwa kwese mutupo wandareva pano. Ndori dzorera kuna sekuru kuti aiwa kana inhari. Isu tiri kutenda sezvanana. Tiri macheche tsungwa anotandwa kunotsva moto. Asi tinoziva kuti kana tasvika pano. Aiwa zambuko rinobarwa kachangamire. Mochengetedzwa kana inhari une ndoro. Chiriga makono vanodzira miti vachikanda. Hamunei nekuti mupfuti. Hamunei nekuti munhondo. Hamunei kuti musasa. Aiwa kachangamire. Ndazvirereka. Nyati pano. Kuti pamusoro izvekare. Nyati pano. Ini ndigere pano kudai. Ndati ndisumewo hari. Dzandakafuratira pano. Aiwaka. Ndokuti wese atsikira mudare rino akwanise kusangana nekupona. Kuti wese ane marwadzo, wese anziye ari kuroiwa, wese ane chakati. Aiwaka toita muonera pamwe chuma chomuzukuru. Ndosaka zvakanzi zvikomo zvinopanana mhute. Hapana muzivi kana mugoni. Ndaisa zvanza kumachembere mahombaro. Anashumba mwanzo hao. Vana shumba vakanganiwa. Ndashora vana shumba. Nyamuziwa. Netinanga. Gurundoro. Aiwa. Tinoritenda kamachangamire nekuyo chidzwa dzimwe nguva tiri muchechi wotsungwa tetwa tiura ngoma yatakarusa. Pamwe pacho kuita ndichikwenyewo kunzi aiwa. Vanda shumba ndosaka paenda zongoti vandasiya. Aiwa ndina kureva kuti hamumbo. Dzimweni dzenguva rimiriro charika meno. Asi kamoti sunungura kamachangamire. Vaira gwai avana humba. Vese vandasiya mutupa anenge aipedza vana milanzi. Akomana. Ndaritenda changamire. Otwelishiri nawe. Pana sekuru shina sekuchafa. Aiwa ikanteri parura pakutaura kwomupwera ngazibva kutaura mamunzo asvika pese pane vavane pamwe pane dzimba pacho. Asikazvenzi vapwete tangoti kwatabva kune chandodowa ndera tota. Aiwa tinetenda nyamasvisha. Ndazvirape zvakadaro vapwere kuuya kwamuri kuziva kuti mbiya yatiri. Aiwa chikepe chevazhinji vakapora. Ndinetenda angu mashoma ndiyetaura. Ndiyetikazi mupwere mamunzo asitauro matauro aitaenda tauro iwo. Aiwa ndiyetenda pachikoro pacho. Vazukuru vasekuru, ndakurikombera nokubvinihira sekutaura pachizezuru. Ndiri muzezuru akazara akakwana. Ndinokutendai vese varehwa nomutupo wavo. Asina kurehwa mutupo wavo ndini chete vachipotsa zenda shiri. Simbirori kanoona mhuka dzese kari mudenga denga muringa dzose. Nomutambo wagerekitwa nasekuru uyu. Anouona ndiye aripo. Achanzwa nomakuhwa. Kuti rakanga rigereko kwa sekuru tasu kukwatete guru. Aiwa raiva romakwiringwindo. Kutamba kwa vakaverenga papepa kuti mbuya nehanda sekuru kaguvisha mini kwa vakafamba vachiteedza unyani vachifamba vachiteedza musengezi. Kudozviona pamwe bhukuru kunyepa. Imi mukutoona
ndimi chaiwo kwedu tinoti chaiwo wanyatsonzwisisa nokuonetsetsa hazvo kutaura pachizezulu vemutuko mataurwa mese hapana angasiwa ndini chete miyera shiri kwete miyera zizi aiwa motiregerera ungwe matapatira zienda nemudenga pasi rakachika muroyo muringa dzose muranda wavakadzasi varume vanorova chati bhu aiwa tikati bwegeu kwava vanokurudza mururuma chembere ikani waro usati utukwa mutupo ndewenyuka naye ungwe aiwa tinotenda mauza mutupo unonakidza tiri padare rasekuru tiri kutotaura so kana vari kuda zambezi vari kutofamba nochimwadiya vari kutochapa hoyo vari kutobata sezvavakaita kubva muijipita vachienda kunyika yekenani vavaiva munonzwa pabhaibheri saka aiwa ndina akawanda ndingakurukure mutambo wedu ndiwowu nofunga vanhu mabva kwakasiyana vamwe vabva kuyekuye vamwe vabva paipai vamwe vabva kuyekuye aiwa mutambo wedu ndiwowo tine zvatoda kuti tiite saka nati tateguru vachatiitira nhau dzavo tichitandara ukaona wapotsewa nomukombe kana goro rino haukohwe kana ukajara zvimere mururuka machembererai ndati ukaona wapotsewa nei kureva kuti kana ukajara goro rino hazviite sei asina mbereko asingabereke ukangoona wawanwa aiwaka uchaona ka zvinhu zvichikufambira mumba mako doro rinobvisa munyama ujambwa utsenene uhwereshenga ndo munyama uyo kuti pakangobiwa chete mutanga kutohwa ndiwe unobvisa chitudurani chibhurugwa chokubhakisa zvidhina ungachipfeka uchienda hwendo unenge waita munyama unonzi unopenga saka unobvisa izvo tsvina idzodzodzo kana ungaone mwana anoputa guka ukangoona chitaura zita rake mangwana unomona taura kuti mama ndaimboputa guka baba ndaimboputa guka ndakasiya kana aimboba unzati baba ndakamboba ndakadai udoro rasekuru rinoreurura zvakawanda rinobvisa zvakawanda rinotubura kasungumota kanotushuka kana waikashaira muromo wakene kanowanika kureva kuti nhamo nematambudziko zvinenge zvataramuka doro rasekuru rinonaka kunhonga inda iri mumupara hainetse kutsvaga ndinotenda vazukuru handingakurukura yakawanda vemutupo mataurwa kana pana anorwara tsoka dzake ukangoti su ungoti tsoka dzako sokunzotsoka kugwinagwina kana anga ari maziso ukangoti su ungoti una maziso ako tsanga hapasisina kana ungaona mavende ukangoonwa chete uzobata zino ratovapo ndodoro rasekuri ndinokutendai vazukuru aiwa ndakutendai chekutanga arume satara vatatu ane mhosva sembera mhosva ndei vese vatatu mhosva ndei wagona unoona zvazvaita zvinonzi imbwa babona pana kambona nembwa kana kuti pajiti kana kuti pane mafaro imbwa kasvika yanoita se inopira gosi payaenda pachauya kutarisa kurodhi kwayabva nako ngoma dziri budu yapira kutsumumaayaibva nako vari kuti suma kuti aiva ndobiso raitaona tate guri riri kumashure vakariviga asi dai vadzisumudza vaisa pamberi pavavo vachitaura kuti aiva ndo mukombe yacho yekutaurwa mese muchiiona taku ndipe uku muoko muneyu aiwa zvinowanika tate guru kwatakabva kunzara kumunyima ine ndanga ndichityira simba hari yachiri kuenda Uchinjira kubuza mungu kuti mumwe nomumwe yake iwe kuta kututuma kudai kuonekana kunze unongonda ate udzati dzanyu ucheredzei Bonera. tine udzatsa izvo
Tisimwo, simwo nyama zibucho. Sanike ukondolwa mtu kala pati yao, njamoyo zitoa toa. Wana kudola kufanya kwenye maobi mfungwa bila pale kutamirira wakati. Aiwa, tinari wanyamasisa mashoko mazvi tichiti pasi patinoteura pese takati makashiya homwe kusaruta. Aiwa, isinetedzero chishona icho tena nhasi uno. Takati hatingadye tichiruta tichisiya vamwe vedu vakafugatira, asi ndimo munovhura makwara muchitizunzira dova mukufamba mumugwagwa medu matinofambawo. Pese paita rima isaichaedza. Aiwa, tinoatenda nyamasisa nhari.
Oi, oi,
Tererai Mose, tererai Mose. Ndisati ndataura tamba ngoma chimhandara. Ndisati ndataura tamba ngoma chimhandara. Tererai Mose, tererai Mose. Pane mumwe here akaimba rero sekutasi Alipo pano. pane mumwe here futi Hanzi alipo seimo tererai.
That's
Nasi izwa remugovera ndizvona izvi vamwe munganorokero nemuka kuti paimbwa padai pfungwa dzedu dzofanira kudzokedzana chidzokera pachinyakare chedu handizvona akwerewe ndiri kutaura ndini ino ndo homwe inosvikirwa nemudzimu wamunonzwa wamunounganira wasekuru Tashu. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.